Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu as hidden identity. Ndiri mukadzi mukomanashi uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu yandiinayo. Hei, zvinhu zvandakaita ndotozvibvunza kuti ko ndakambozviitireiko shuwa pakunosvika pakunozonosika bonde nabamunini. Faini mukomanashi, zvakaitika ndezvakudai so: ndine umwe mwana wehanzvadzi yangu, saka akabva azondiudza kuti ainge aine mukomana wake. Ivo vainge vakasangana pamawhatsapp avo, then ndokubva achizotumidzirwa mari nabamunini, akabva azouyawo kunoku kunyika kwevatorwa. Saka ndakabva ndatotona kutoti kweinga wani mwana wehanzvadzi yangu zvaatopinda machena, ainge ava kutoshandawo kabasa karipo because akangosvika ndokubva atotanga kutoshanda pabasa pemurume ipapo. Tikatoona kutoti kunyange pamastatus zvinhu zvake zvaitoratidza kutoti zvainge zvava kutofaya. Then vakazoti gore rapera ndokubva vauya vakabva vazoroora napaya vakabva vadzoka. Saka ndakabva ndachizotanga manje kutaura navo bamunini ndichivaudza masituations emunyika ndichiti zvinhu zvakadhakwa. Vakabva vati goles it is fine, ndichazama kuti ndige ndichikutsvakirai basa. Saka takabva tazouyawo kunoku kuJoni kuburikidza nebasa remurume wangu. Ndichangoti baba vanoita zvehumakanika just to avoid kuitira kuti vanhu vanondiziva vasazoziva kuti nyaya iyi iri kutaurwa nanenge. Saka takabva tauya kuno ndokubva tatanga kushanda. Zvino nabamunini mukoma takazova vanhu vekuti we were very friendly, tichitaura nyaya pamawhatsapp tichiita majokes, uye zvekare vaiti kana vakaita maproblems mumba vaibva vandiudza. So mwana wehanzvadzi yangu akazoti paya mushure mekunge abetserwa mwana wake, I think akabva azonokanganisika sezvo yainge ichiri first time yake kuitawo mwana. Saka I think kuti akanoita trauma iya during childbirth. Saka zvakabva zvazokonzeresa kuti mafeelings ake azoluza mafeelings. Saka ndaizamawo kuti ndike ndichitaura naye ndichimuti mwana wehanzvadzi yangu, zvaunoita ndezvekudai, iwe unofanira kuti unge uchingoshingirira kungofadzawo murume wako kuitira kuti usazomupawo dzimwe pfungwa dzekuti ange achifunga kutsvaka umwe munhu kunze uku, nekuti kana ukagara wamupa mufungo iwoyo wekuti zviri nani kuti nditsvake umwe munhu wekuvarayirwa naye kunze uku, ziva kuti marriage yako inozotanga kukurwadza. Saka iye ainge achingoti ndiri kuzama vatete but feeling handitomborina zvachose. Vakachovha mukoma apa bamunini vainge vari busy vachingokomplaina kuti vatete kunongo zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Then pane pamwe apo murume wangu paakazomboenda kumusha, saka ivo bamunini vakazongopfuura nekomba. Then ipapo vainge vava kutondiudza kutoti ini vatete ndafunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka hangu umwe mukadzi. Ndikati ko indava? Vakabva vanditi vatete, kana makanditarisa kudai ndatova nemwedzi yakati wandei ndisingachazivi chinonzi munhukadzi, ende kuti ndinge ndichiita zvokunotenga mahure sezvaakandiudza ini handizvikwanisi. Saka zviri nani kuti ndinge ndichingotsvaka mukadzi wekuti ndinobva ndaroora. Mukomanashi ipapo ndakabva ndangoti imi bamunini tikwanirei apa, kana kuri kunzi kumba hakuna chinhu, chiuyaika tete vange vachisevha marriage yemwana wehanzvadzi yavo. Akavhunduka mukomanashi, ndokubva taramba tichingotaura paya tichiita majokes, ndokubva ndazovaperekedza. Saka akazoti asvika kumba akabva ati ndasvika vatete. Ndokubva tataura tikataura. Iniwo ndini uyo mukoma, sezvo ndainge ndakauyawo kuno kuJoni, ndainge ndagara ndiine bhodhi yangu yainge yakanaka, ndikabva ndangotangawo kungopfekawo hembe dzinopfekwa nemaSouth African. Saka ndaiva nemamwe mapictures angu andainge ndisati ndakamboposta zvangu pamastatus, ndokubva ndamaposta. But ndichinoposta mapictures iwawo ndakanomaposta ndakaviga vamwe vanhu vose expect for bamunini, ndichida kumboona reaction yavo, sezvo vainge vandiudza kuti vainge vari panzara yekunzwa kuda munhukadzi. Mukoma vakabva vandipa rimwe ziresponse vachipa zvimalove emoji, vakabva vati bhodhi yenyuka ndazobvuma, magara zvenyu mune bhodhi. Ndokubva tatanga kutaura paya kudzamara tichizonotaurirana kuti ivo sezvo vainge vari panzara, kana vachida zvavanenge vachida vanobva vauya kwandiri. Tikabva tabvumirana. The very next day mukoma munhu akati achienda kubasa, wanikwe ndichinomuka kudai, wanikwe bamunini vainge vakandimirira vakabva vanditi ndambozama kuti ndige ndichizvishingisa kuti tichazonozviita usiku, but chitogarai mangoita bho. Ndokubva taita bho paya. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma ndinoita bonde navo bamunini ava. Ndinovabvunza kuti kumba kuri sei,
ivo vanoti handichambomucheki ini. Saka ndinovabvunza kuti saka munowanzokuita kangani? Ivo vari kuti pamwedzi sometimes vanokwanisa kungoita maybe ka2 chete. Saka ivo vava kuwandira kwandiri. Dambudziko riripo nderekuti kubva zvavakazotanga kuwandira kwandiri nekudawo kwekuti bamuniniwo ndevechidiki, vane simbawo pabonde kudarika murume wangu zviya zvekungoti tinongoti tikangoita then wotonzwa vakutoti ngatimbopamhei zvekare, then murume wangu anongoti kana akaita ka1 ikako zvinokwanisa kubva zvatovharana for the rest of the night. Saka ndonyaya yangu yandiunza pano. Vedare zvinhu izvi ndichinozviita ndaiti ndiri kunosevha marriage yemwana wehanzvadzi yangu, but ini ndava kutonakidzwa nazvo. Chinganzi chihure here ichi kana kuti hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vatete ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndikuda kuziva kuti ichi chihure here chandiri kuita kana kuti you can consider me as someone who is trying to save a brother's daughter's marriage. Saka ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inzwaiwo zvandakaita izvi mukoma mushure mekunge tashanyirwa navamwene vangu. Saka vamwene vangu ava kuuya kwavakaita kunoku kuJoni, ini ndainge ndisina kuwirirana nazvo. Ndakangoita zvekungojumiwa zvekuti ndakangokaruka ndava kutonzi muroora ndiwo uri kufanira kuti unge uchizogara navamwene vako, because vamwene ava mukoma vainge vaine high blood pressure. Saka zvainge zvakanzi vamwene vari kufanira kuti vange vachiuya kuno, kana vauya kuno then vobva vazomboendeswa kumadoctors. Saka ndakabva ndanzi ndini ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichigara navo. Zvadaro mukoma nashi ndakabva ndazoti painge pasina kana problem. So mukoma vakazoti vauya vamwene ava, zvandaiita each and every time pandinenge ndichinovapa chekudya, mukoma nashi ndaienda zvangu mutoilet. Kana ndaenda mutoilet paya ndaibva ndanosuka plate iyo yandinenge ndichida kuvapakurira zvokudya, ndaiisuka nemvura yemuchemba. I am telling you the things that I used to do. Apa vamwene vangu vainge vachirwara, vakazomborwara neumwe mudumbu wekuti kana murume wangu akasvika pakuti naiwe ko mama zvavari kuita sekunge munhu abatwa nekolera, vakaita imwe diarrhea yekuti takazoti taenda kuchipatara zvikabva zvazonzi iyi yainge iri acute diarrhea. Ndokubva vazopiwa mushonga paya, vakapiwa mushonga mukoma, ndokubva vazorikavha zvavo. So ndiyo confession yangu iyo mukoma nashi yandiinayo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Shuwa hanzi pose pandaivabikira ndaimeka sure kuti ndinotanga ndamboenda kutoilet ndobva ndanosuka plate yavo mutoilet. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Mukoma nashi ndine problem iyo yandiri kusangana nayo mulife mangu. Saka ndakatanga kuita izvi zvechimhandara maoko apo pandainge ndichiri kuboarding school. This was after ndakapiwa mari nagogo. Saka gogo ivo vainge vachindifarira zvisingaiti. I am like a favorite. Saka vainge vachindipa mari in secret. Kamari kaya kavakazondipa ndikabva ndazonotenga phone, even though mafoni ainge asingabvumidzwi pachikoro. Saka zvandaiita ndezvekuti ende izvi taizviita takatowanda paya patinenge tava mumadhomitori edu, taibva tazotora mafoni edu, umwe noumwe anenge achiona mavideos ake. Saka vamwe vaiwanza kutamba magames pamafoni avo, but inini mukoma ndakazonyanyisa kuwandira kumawebsites aya eporn, and izvi ndakatozviitawo by mistake. One day I was looking for a soccer game to download. Saka ndakati ndichinodownloada kudaro, then ndikabva ndazongoonawo an advert of a porn website. Ndikabva ndaenda kuya ndikatanga kuona mavideos. Kubva ipapo mukoma kusvika pari zvino ndiri munhu wekuti I cannot go
for a day ndisina kuona maphone iwawo. Worst of all mukoma, kana kuri kutonzi mudzimai anenge asipo, ndinotosarudza kuti ndinge ndichitogarira like kune mamwe aya anenge akaita kunge mamovie. I know a lot of guys zvavanoita ndezvekuti vanongo fast forwarda kusvika apo pavanenge vava kuona sekunge mukadzi anenge ava kunakidzwa, saka izvozvo zvinobva zvava turn on, munhu achiita chimhandara maoko obva apedza. But mukoma, inini ndinotangirana naro kubva vanhu pavanenge vachiita maconversation acting up as to why they have to end up sleeping together. Ndinotangirana navo vanhu ava kuzonosvika vachinopedza. Sometimes mukoma nashi vanhu ava vanokwanisa kuita sort of like 25 minutes. Ndinoona 25 minutes dzacho dzose mukoma ndichita kuona scene by scene, ende zvinhu izvozvo zvinenge zvichindinakidza. Zvino chava kuitika mukoma nachi ndezvekuti zvinhu izvi zvava kundi affecta, zvinondi affecta nenzira dzekuti ndinoti kana ndiine mudzimai wangu paya, kana tichiita zvatinenge tichiita, ndinozongokaruka mukoma ndatongonzwa kutoti sikarudzi yangu inenge isisina kana simba, ndinenge ndisisina kana feeling zvachose. Saka ndo zviri kundi affecta izvozvo mukoma nashi. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei naive dare iyowo poni yacho kuti ndinge ndichisiyana nayo handitombokwanisi. Ende ndinoti dzimwe nguva kana ndiri kubasa ndinongokaruka ndatovhura mawebsites aya ndobva ndatanga kuona, ende ndichiona kudaro hakusi kunzi ndinenge ndichionera kuti ndinge ndichizogumisidzira ndaita chimhandara maoko, kwete, ndinenge ndichitongonakidzwa nekutongoona vanhu vaya vachiita bonde. Ndiri munhu wekuti kana when I am in stressful environments and situations, ndinofanira kutoti ndinge ndichitombotsauka, ndinofanira kuti ndinge ndichitombozvisudurutsa panenge paine vanhu, ndobva ndaenda pandinenge ndiri ndega, ndobva ndaona mavideos. Ndikangoona kana video re5 minutes ndinobva ndatonzwa hana yangu ichidzikama. So I want your listeners to assist me, especially vaya madoctors kana kuti vanoita zvecounseling, vandiudzewo mucomment section kuti iyi addiction here iyoyo inokonzeresa kuti ungoda kungogara uchingoona mavideos. Dzimwe nguva ndinotozviita mudzimai aripo paya ari busy achibika, ndinototanga kutoona hangu mavideos iwawo and I feel so satisfied. Dzimwe nguva kuzongoita zvangu chimhandara maoko ndinozongochiita zviya zvekungozadzikisawo, but nekuona chete ndinenge ndatova bore. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Mukoma nacho ndoda kukuudzaiwo zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakupinda mumarriage. Ini ndakatorerawo madam boss wangu murume wavo, ndakati ndatanga kugara navo mukoma, madam boss vangu vainge vari munhu wekuti she was over friendly, and ndakabva ndamake sure kuti ini I will never have a maid, never mukoma nashi. Nekudawo kwezvandakazoitirawo madam boss, I cannot trust any woman to be under my roof with my husband. So mukoma ndakatorwawo neimwe hama yangu ikabva yazondiunza muHarare. Saka ndakati ndatanga kushandira madam boss, mune wekuti aindiudza masecrets avo ose, all that she wanted to achieve in life, uye zvekare vaiti kana vakanetsana. Munhu wekuti aingogara ari very soft zvekutoti zvaitoboa. Dzimwe nguva ndaitovanzwira hasha kuti ndichiti the reason as why vachijairirwa nemurume it is because of her softness. Kana vakangopopoterwa nemurume vobva vatanga kuchema iwe like zviya zvechisalad. Ndakabva ndati but murume wavo mani ari handsome, munhu wekuti aigara achimboenda kugym, ende dzimwe nguva aiti kana aubuda paya achienda kugym, ndaiti kana ndakamutarisa akapfeka his gym clothes ndanyatsokunzwa kuti ya panapa ndava kuita kumurwere rute. Ndakazoti ndaenda kumusha, this was after ndambodanwa nevamwe vatete vangu. Saka vatete vangu ava ing'anga mukoma, vatete vangu vanotosimbisa vamwe vanhu vandinotomboona pamasocial medias vanoitawo zveung'anga, but vatete vangu ava mukoma pane zvakawanda zvimwe zvavanoita zvinokonzeresa like kuti vasikana mumhuri vasakwanisa kuwanikwa. It is such a long story mukoma, but ivo vane gona ravo ravanoshandisa paung'anga hwavo. Saka vatete vangu ava vainge vakangogara zvavo vachindifarira sezvo ndiri sazita wavo, uye zvekare zvinonzi vatete vangu ava kana vakafa ndini ndinofanira kuti ndinge ndichizoita take over. So mukoma nashi,
vatete ndakazoti ndaenda kurufu vakabva vati iwe ndofanira kuti ndike ndichienda newe kumba because pane zvandiri kuda kukugadzirira. Saka ivo vanotofembera. Vatete vainge vatoziva zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika pakati pangu nemurume waMadam Boss. So ndakabva ndazoenda navo kumba kwavo, vakabva vazonondipinza muimba iyo yavanoitira matare avo. Vakabva vaburitsa gona ravo zveshuwa, vakabva vati ndanga ndagara ndatozviona iwe uri kuchivaka murume uyo waunoshandira. Ndikabva ndati hongu vatete. Saka vatete vakabva vati chinzwa ndine mvura yandiri kuda kukupa, but vatete vakazotoita zvokutondiudza after ndashandisa mvura iyoyo, because ipapo vakabva vati iwewe ndiri kuona kuti une hana nhete apa, ndanga ndisina kukugadzirira mushonga wekuti ndinge ndichizokupa kana kuri kunzi ndikakuudza kuti mvura iyi ndakaiwana kopi. Saka vakabva vanditi mvura iyi ndoda kuti unge uchizoenda nayo. Mvura iyi zvauchaiita ndezvekuti paya paunenge uchikorobha mumba unopota uchitora mvura iyi obva wazoiisa mubhaketi munenge muine mvura iyo yaunenge uchishandisa pakumopa zonosvika uchinopedza mvura iyi. Saka chainge chiri chi2 liter bottle. Ndokubva ndapiwa mvura iya ndikadzoka nayo kuHarare, ndikabva ndazoiisa zvangu muspare bedroom mangu. So ivo Madam Boss vangu vaiva munhu wekuti she would never go into my spare bedroom. So ndaipota paya ndichiti kana ndichikorobha ndaibva ndatora mvura yangu ndobva ndazomixa kudzamara chi2 liter chaicheya chapera. Mukomana Anshi, by the time pandakazopedzisa mvura yainge iri muchi2 liter muya, one day ndakatoti ndiri busy ndichitoita zvandainge ndichiita, then murume waMadam Boss akabva azongoenda ndokubva andirova magadziko angu. Ndikabva ndaziva kuti zvainge zvaita. Saka ainge ava kupota achitiza Madam Boss achitouya kuspare bedroom obva andipa 1 kana kuti 2 obva adzokera zvake kunorara. Kudzamara ndichizobatira pamovhiri ndikabva ndazomuudza. So mukoma takazonobatwa naMadam Boss vakabva vazoramwa and then they got divorced sezvo vainge vakachata. Mukoma ini handina kuzombobva pano pandigere. Ivo vatete vakabva vazouya vatori nehuko idzo dzavakazoroverera. Ivo vanoti huko idzi vakadzicherera pakati pawo usiku patainge takarara. Saka hanzi huko idzodzo as long as dzichirimo muvhu, hanzi marriage yangu inenge yakasimba. Vakabva vazondiudza kuti mvura yavakandipa vainge vakaipiwa kune kumwe kwavainge vakaenda vachinochema shamwari yavo. Saka hanzi saka ivo vatete vakabva vazondiudza kuti vainge vakandipa mvura yainge yakashandiswa pakunogezwa chitunha kune kumwe kuvillage kwavainge vakaenda, vakabva vazonopiwa mvura iyoyo. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi as long as huko idzi dzichiri muvhu, hanzi inini I am always going to be here. Pakaipa.